Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri kunzvimbo yeMurewa kunonzi kuMunamba. Tauya ka ikoko nenhau yatakanzwa uyezve tingati yatadeedzerwa. Zvatanga tichifunga kuti ndozviripo zvapedzisa zvaticonfusa, tichaziva kuti zviripo ndezvipi, zvisipo ndezvipi. Nhau yetinoda kutanga kukupai muzuva ranhasi ndeyemwana anoti akapiwa ring, uyezve achiti aikwanisa kuzowana mapowers ekuti chero munhu waanenge achida kuuraya anenge achingosumudza munwe wake wepakati, munhu otodona. Zviriko here izvi? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Indogara kuvillage inonzi Monyera. Pakatanga nyaya ndepekuti inini gogo wangu wacho saka akabva atituma kumvura, tataenda nochera mvura. Ini ndikabva ndashedzwa namaidzikamai, zvikanzi, "Ruimbo, unoiziva here mushonga uyu?" Ndikati, "Ehe, ndinomboona mugomo." Zvikanzi, "Alright, da kuti uende unoushedza, da kuti uende unoutema." Ndati, "Alright." Zvikanzi, "Unonochera midzi wacho, wakauchera midzi wacho ouya nawo kunoko." Tikafamba, tikaedza namai vako, tikakuedza samai yacho havakwanisiki. Ndandati, "O." Zvanzi, "E, mudzi uda kuti uye nawo, da kuti ndikugadzirire inini mushonga uyu." Ndati, zvikanzi, "Unouya nereza, nereza nepepa rako." Ndatora, ndandauya nawo, ndandaenda nochera mugomo, ndandasvika nazvo kumba kwavo. Vatanga kundigadzira mushonga uya, vachindigadzira, vachindiudza kuti uyu unoisa pai, uyu unoisa musadza, umwe unoisa mvura, umwe unoisa hanzi mumufushwa. Ndati, "Alright." Zvikanzi, "Unoenda unowaisira mufushwa. Kana usida zvobika mufushwa, iwe unongosvika wobika, unyatsogona kunyatsobika kuti wanonyatsokwanisa kudya." Ndati, "Alright." Ndandasvika kumba inini, mama obva ndibvunza, zvikanzi, "Ko imi ndiana Mazepe?" Ndandati, "A, tizivi." Mama obva nditi, "O, vasiyana nazvo." Ino ndaudza munin'ina, ndikati, "Kelly, ndoda kuba, ndoda unocherera mama mushonga." Zvikanzi, "Alright." Zvikanzi, Kelly obva atanga kundibvunza, zvikanzi, "Mushonga uno uda ucherereiko?" Ndadaisira mama wekuti wanga wachida kuti wakanoti mhangara unaona wanga wachingonziridzirwa tsamwa. Ndati, "Alright." Zvikanzi naKelly, "Oh." Ndikati, "Iwo hautaure?" Ndikanzi naKelly, "E, handitaure." Ndikati, "Alright." Zvikanzi, "Inini ndava ndanetsana nemunin'ina wangu." Zvikanzi naKelly, "Ndikuwaudzere mama?" Ndikati, "Aiwa, usataure." "Handiwaudze." Ndati, "Aiwa, usataure." Ndatitanga kutsunyira Kelly ziso, ndichitya kuti mama vanozondituka, kundirova, ndichiitira kuti iwe uri mwana mudiki, unoziva mushonga, uri mwana mudiki weyo. Saka ini ndandakutya mama. Mama obva azoramba achindimanikidza, zvanzi, "Mwana wangu, taura, wakundiudza zvinoitwa vana vakasiwa nanamai nanababa." Tatati, "Alright." Ndandasitanga kuti, "Mama, mirei ndikutaure chokwadi. Inini patikaenda kumvura, takaenda unonzi namaidzikamai, mushonga unoziya?" Ndikati, "E." Zvikanzi, "Unoenda unouchera, uuya nawo, andokugadzira mushonga iwowo." Ndandati, "Alright." Ndandasvika, ndandaitira zvanga wandiudza, ndandaenda kugoma, ndandanouchera, ndandauya nawo mushonga wani wanga wandiudza, ndandanawo. Zvikanzi, "Mushonga umwe ndichakupa kunoko." Ndandati, "Alright." Zvikanzi, "Mushonga iyo ndichakupa, owaisira muchi musadza." Alright. Ndandasvika kwamaidzikamai kweko, vandigadzira gadzira mushonga uyo, vanipa nenhundurwa pamusoro. Ndati, "Alright." Zvikanzi, "Nhundurwa unocheka, oisira musadza mawo, muchikafu chawo, hanzi ochikurunga." Ndati, "Alright." Tasvika ndauina maidzikamai vaya, zvikanzi, "Chienda kumba." Ndandaenda kumba kwe, ndasvika, zvikanzi namama, "Reza iri kupi?" Ndandati, "A, yasara." Zvikanzi, "Alright." Zvikanzi, "Chienda unoitora reza iya." Ndandaenda, vasvika vandipa imwe ring. Zvikanzi, "Unoverenga chiguno chako kuti 1, 2, hanzi wopfeka ichi chimwe chacho ichi." Alright. Zvikanzi mushonga ya nhasi ndakutaurira mushonga uya unoisira, hanzi unoisira uya wemusadza, so unenge zvimapotatoes, unoisira musadza unopwanyika. Hanzi wanongoti, hanzi wangongoti musoro mudumbu. Alright, zvikanzi umwe wacho unoisira hanzi muriwo mavheji. Alright, zvikanzi iwe wanga wachingoita mwedzi kasingaperi. Alright, zvikanzi umwe wacho weblack, pane weblack urimo, zvikanzi unoisira hanzi musadza, mumufushwa. Ndati alright. Zvikanzi wanga wachingoti mudumbu mangu makumbo angu, hanzi ndokupedzisira iwomo. Ndati alright. Zvikanzi namaidzikama auzotaure ringi yandakupa inokuitisa mari kasingaperi. Hanzi mari iyoyo tikapedza hama dzako dzese taenda kungogara tichingoshandisa mari dzese dzadzi, tichingodzishandisa tisvika tasvika zvauyu kana wakuneta nemari obva azvisiya. Saka mari iyoyo ngosati waita mari yacho? Eh. Iwe haudi mari here iwe? Haudi mari shuwa shuwa? Eh. Oh, saka iwe pawakazvodzwa pekutanga sei usina kutaurira mama? Ndaenda kutya. Oh. Une makore mangani? Ne11. Uri kuenda kuchikoro? Uri kuita chii? Ndiri grade 4. Grade 4. Aha. Kunoku ndakauyawo kunoku kunogara amai vangu. Saka zvandakauya kunoku kunogara amai vangu, kunoku mai vangu vanogara nevazukuru vavo tu, vana vemwana wemunin'ina wangu inini, asi mwana wacho akashayika wemunin'ina wangu ane vana vanogara naamai vangu. Saka zvakaitika ndezvekuti amai vakatambira shoko rerufu musi wechipiri, amai vachibva vaenda kunhamo kuHarare, muroora wavo anga ashayika mukadzi wahanzvadzi yavo. Saka zvakazoitika musi wechitatu, takamuka chitatu isusu tichiperekedza amai kuenda kubhazi. Saka taperekedza amai kuenda kubhazi, ndakadzoka nevana kuenda kumba. Ndasvika kumba takatanga kubika, mwana akabva abuda achibva aenda nemunin'ina wake kusango. Aenda nemunin'ina wake kusango, akadzoka mwana uya uya akabata chiruwa chaanga akabata mumaoko. Akabata chiruwa chaanga akabata mumaoko mwana uya, akasvika ndakamira ndandiri panze. Ndokuti zvoni mama, ndobva ndati mama munochiziva here chiruwa ichi? Ndabva ndati ah, ini handichizive semunhu anga ari anga ari busy nemabasa ake. Zvikanzi mama chiruwa ichi ukachitora, ukachera midzi yacho ukachitora, nekuti ini ndakange ndauya ndine flu, ukachera ukatora midzi yacho ukaipisa, hanzi unenge uchinanzva kudai inopedza flu. Ndo matauriro akandiita mwana. Saka ini semunhu anga ari busy andazozvisa mumusoro, anga atone flu ndokadikako. Ndobva ni ndagara zvangu, ndagara kudaro ndakabva ndati regai ndinoisirwa WhatsApp panext door. Ndatakura mugomo ndichinosirwa WhatsApp, iye wacho akandiratidza mushonga akanga akutsvaira chiwanzi. Pakudzoka kwandakaita inini ndine kadikako, takaona paine bepa remajigisi pasaidi. Ndikati kwadya majigisi ndiani enyu ekuchikoro? Akangoramba, ndibva tangokontinya kuita basa redu. Saka takontinya kuita basa redu riya riya, ndakadzoka futi ndiri kumba ikoko, ndakabva ndati kune kadikaka ini ndakudzokera kunoisirwa kunoisirwa WhatsApp futi iri kuramba. Saka dikako kakasara nemukuru uyu, wachibva waenda kusango, waenda kusango nemukuru uyu, wakatora majigisi futi wakuenda kusango nemukuru wanga inaye. Indadzoka ndabva kumvura, ndiri kuona vese hwapo, ndatogara mumba. Saka vabva kusango kuya kuya, wakasvika ndabika tii, ndabika tii paipai, ndopandakavati takunwa tii. Ndobva ndati a wapedza unwa tii? Ndikati a mune majigisi andakauya nawo, majigisi andakauya nawo aya ndenyu ekuendesa kupi? Ekuendesa kuchikoro, but pane amwe akangokuiswa muchipepa bag. Saka majigisi yayo ndo andinoda kuti mudye because anodi anoshata. Pandakati rega ndiende kumajigisi kuya, ndiri hakuna chinhu. Ndobva ndabvunza futi kwatora majigisi ndiani? Zvikanzi vana vakatanga kunetsana pachavo, vana vairi vavo vakatanga kunetsana pachavo. Vari pakati pekunetsana kudaro, kadiki kakabva kati gogo ndakuvaudza. Zvikanzi gogo ndakuvaudza. Ndopakanzi zvonoenda pandaka uyu mukuru uyu ndopakatanga kutswinya ziso kune mudiki kudai. Ndobva ndati kweiwe uri kutswinyira ziso mudiki kudii? Zvikanzi ada kundinyebera. Uyu akati gogo ndovaudza. Mudiki uya ndopakati mama rege ndikuudzei nekuti vanonditi mama. Mama rege ndikuudzei. Ruru uya akataura akati ndoda kucherera mama mushonga. Mushonga wandiri kuda kucherera mama uyu. Ndikuda kuti mama kana wakaenda because ndandawataurira wana kuti ndikaenda kuHarare ndiri kunoudza vamwe kuti muri kuitira gogo chi musikanzwa. Ndobva zvanzi izvo nemwana uyu Ruru ataura kuti ndikadzokera kusango uku ndoda unotora badza ndinocherera gogo mushonga ndoda kuti pawanoenda kuHarare kwavo ikoko ndoda kuwaisira pawanoenda kuHarare pawanenge vachitaura gogo pai pai vanhu vavanenge vachiudza hanzi vanenge vachingoti masiso hanzi vachingoridza tsamwa kuti vachingoti masomo. Ndobva ndati ho Ruru. Saka ini ndakakasika kushandisa pfungwa ndobva ndatora mwana ndobva ndaisa padhuze. Pandamuti nhaiwe Ruru mushonga uda kundiisira ndewei? Taura chokwadi Ruru ndandagara pasaidi pake manje. Taura Ruru chokwadi mushonga uda kundiisira ndewei? Mama iwanzi akaramba munoziva kuti akaramba mwana. Ndobva ndazomuti Ruru unoziyei? Tomboti Ruru inini ndafa ndini ndiri kukunzira chikafu panapa. Ndombonzi ndafa Ruru imi. Zvinofamba sei gogo havashandi gogo akangogara. Kana titomboti gogo awafa. Ruru munosara nani? Ndakuvaudza nyaya dzenherera kurarama kunoita nherera ndichivaudza ndichiita sei kurarama kunoita nherera. Ndobva nezvanzi saka tagara ndichivaudza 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 kurarama ndichitombovaudza ndikati unoziva kuti vamwe vana vanozonobatsirwa ndichingotaura kurarama kunoita nherera. Ndobva Ruru yasvika kumundiudza kuti mama regai ndikutaurirei chokwadi ndiRuru uya manje. Ndikati oh uda nditaurira chokwadi chekuti kudii? Zvikana Ruru mama kutaura chokwadi chokwadi mirai ndikuudzei musi uya mai wacho andinochera mvura pamaidzikamai maidzikamai vakanhingirikina wakanditi Ruru uya kuno wakabata chimuti obva nditi Ruru chishizha ichi unochisiya hana Ruru ndobva ndati eh chishizha ichi ndinochisiya ndiiniki ndiRuru uya anga kutaura ikoko achiti hanzi ndinochisiya. Ndikati oh saka bva zvaita sei? Zvikanzi amaidzikamai vakati unoziya here Ruru kuti iwe ambuya vako amai vako vachiri vapenyu takavazama amai vako hapana kwatisina kuenda tichivazama ambuya wako ivavavo mukadzi uya hauraike zvekudaro Ruru. Saka inini zvandoda kukuitira Ruru ndoda kukupa mushonga wandoda kukupa ukanochera uya uya weshizha iri wawati unoziya ouya nawo kwandiri. Kana wauya nawo kwandiri mushonga uya uya ndichakugadzirira umwe wandichakugadzirira wacho umwe ndo waunozonodi waunozondokudza kuti unonoita sei kana vasvika ikoko. Pati Ruru ndokumbira usaudze munhu. Hanzi naRuru yakati handimboudza munhu. Saka zvakaitika ndezvekuti hanzi akapuwa mushonga wekuti ini ndingozviona zviri mupepa zvinhu zvavo handisati ndazvivhura. Hanzi akapuwa mushonga wekuti wekutanga hanzi anondisira pakati pesadza here wechi2 akanzi anobika mufushwa nekuti mufushwa unenge wakaita black nekuti mushonga uyu ndewe black wechi2 wacho. Wechi3 hanzi ndiye ndichingonzwa mudumbu ndichingonzwa musoro nekungopera simba. Umwe wacho ndowainzi ndowekupedzisira waanondisira mumvura ndowekupedzisira wekuti inini ndichiparara mushonga wacho hamene ndewechi3 here kana kuti wechi4. Ndikati wo Ruru zvauri kutaura izvi unozvimiririra here Ruru? Nyaya dzauri kutaura idzi ndedzevanhu vakuru Ruru dzinosungisa unonosungwa kumapurisa. Zvikana Ruru akana ndinototaura. Ndikati tikadaidza munhu Ruru unotaura. Zvikanzi ehe ndinotaura. Saka zvakaitika inda ndiri ndega nevana ivava bva ndapererwa. Ndobva ndati ndoita sei ndoudzani. Ndobva ndangoti kuwana ivava semu ndikati nongai migomo tiende kunochera mvura. Wabva vanonga migomo yavo bva tanochera mvura. Saka takapfuura nepamba peava bva taona pasina vanhu. Bva ndadarikira ndikaenda pamba pamai vari kuseri uko. Ndobva ndawana paine murume vavo iwo wangu warumba vaine shamwari yavo baba waipamba pai. Saka ini ndakangosvika ndakabva ndabata waya ndakange ndatopererwa. Ndikati ha ndikukumbirawo kuti mundibvunzirewo mwana uyu zvaari kutaura ini handisi kunzwisisa. Abva ataura kuna baba waye baba waye vakangoti inini pamba pangu handichada kukuonai handichada kukuonai pamba pangu ndozvakataura baba waye nekuti kana makuita nyaya dzemushonga muri vana vadiki kudai isusu takutotya handidi kukuonai futi kana kuti mutiti baba kana kuti mutiti amai. Bva ndati imi mukataura kuti hamudi kuwaona pano ndo patinochera mvura yekunwa mazvanga zvadii kuti mimi mutaure kuti chi vanongouya nekudanga uku vachichera mvura yavo vachiita sei vachichera mvura yavo vachingodzokera kumba. Zvikanzi aiwa zvemvura ndivarambidzi mvura vanouya vachichera vachiita sei vachidzokera manzwisisa. Ndobva ni ndangoti alright maita basi tatakura mugomo yedu. Ndapererwa futi ndakaomerwa kudaro ndoudzani nyaya iyi. Ndopandakabva ndadaidzirwa nekadiki zvikanzi gogo vari kudarika kureva vaive pamba apo gogo vari kudarika. Ndobva ndakavadaidza Maswera sei? Svika ndaswera. Ndikati e, ndakaremerwa, ndibvunzireyo mwana uyu kuti ari kuti kudii. Ataura futi nemo nemo mwana uya uya, wakamubvunza futi the same. Iwe, nyaya uri kutaura iyi unonoitaura here? Kana pakanzi pauya vanhu, unotaura here nyaya uri kutaura? Zvikanzi, "Ee, ndinoitaura." Hoo, hazvina kuipa. Zvikanzi, "Ngatimirirei amai venyu." Handiti amai venyu havapo, wakaenda kurufu? Ehe. Ndikati, "Amai vanogona kusvika nhasi." Yanga iri Sunday. Ndikati, "Vanogona kusvika nhasi kana kuti mangwana, handichaziya." Ah, ndakatora vana vangu, tikabika zveshuwa. Handakumuitira hasha. Ndikabika, tikapedza kuita kubika, tikarara nevana vangu. Amai vakauya, tatorara. Amai vauya, takarara. Ndopawakati pawakapinda mumba amai. Amai tawapa chikafu, wangodya. Ndobva ndavatsanangurira chi ndavatsanangurira nyaya. Ndobva ndavati, "Amai, ndo nyaya iri panapa, ndo yakamira yakadai yakadai." Ndopakana amai, "Onaka mwanangu, uyu mwana uyu akangoya nechiruwa chaanga akabata maoko, hazvina umbowo. Saka mwanangu, umbowo ndewekuti mwana uyu ngaite process yaakanzi aite. Sei mwana uyu ngaite process yaakanzi aite? Process ndopatinobata chi umbowo." Ndobva mwana makuseni, amai vataura kuti ngaise process yaakanzi aite, tibatane neumbowo. Mwana makuseni ndopaakatora badza rake, akaenda kunoita zvaakanzi achere. Achidzoka mwana akatora chigubhu chake, because mvura yekuwachisa anochera apa iwo wana. Ndokuenda pamugodhi pai. Vachisvika pamugodhi, hanzi vanga varipo here? Ndokuti iye abva ati, "Ndauya nechi nezvinhu zviya zviya." Mazviona, mwana akanga anzi kana wakuya uye nereza. Ndokuti, "Ndauya nezvinhu zviya zviya." Zvikanzi, "Handei." Kana kuti wakanoitira papi ipapo, handazomubvunza kuti zvinhu zvawakanoitira kupi, ndapakanganwa ipapo, handauzopabvunza. Hanzi ndokunopuhwa mishonga yaakapuhwa iyoyo. Mwana anopuhwa mishonga kani yaakapuhwa iyoyo. Ndokudzoka mwana. Adzoka mwana, akuda kupinda mumba. Tikati, "Aiwa, usapinde mumba nezvinhu zvako, gara panze nezvinhu zvako." Mwana abva abuda, agara nezvinhu. Tikati, "Isapo umbowo taanawo kona iruru reza racho wapuhwa here rawangoenda naro? Harizondikonzeresa here nhai mwanangu?" Zvikanzi, "Mama, ndira kupuhwa reza." Ndopa ndakati, "Weruru, chimhanya unoti reza riya haridi here kusanganiswa nezvinhu zvamandipa izvi?" Ruru uya ndokuenda, aenda ikoko. Ndopaakadzoka mwana aine ring. Ring yanga yakaiswa pakabepa keblack. Ring iyoyo iri pakabepa kadiki diki keblack, so but kabepa kandeke paper bag keblack kakaiswa paring. Ndopaakadzoka mwana ada kupinda futi mumba. Tikati, "Aiwa, dzokera mumashure, chii futi chauinacho?" Zvikanzi, "Wandipa ring. Ring yawandipa, wanditi unoverenga kuti 1 oti 2, ichi chechi3 ichi ndochaunopfeka ring. Ruru, ukapfeka ring, hapana munhu achakuitira futi chimwe chinhu, nekuti ukapfeka ring iruruka, kana pane munhu anoda kungokuita chinhu cheteka, unobva wangochinja. Iwo wanokuona kunge uri munhu, but unenge wanyoka." Hanzi wakati, "Ndashaya, ndasara neyangu yepink here, pink here kana purple, handichaziva. Ring iyoyo inochinja iwe, unochinja ukangoipfeka chete, unobva wachinja, but vanhu vanenge vachikuona kunge munhu. Saka iwo munhu uya uya angokuitira chinhu, unongoita kunge unongomuti ko hara haaswere, anobva atodi atopfuura." Isi ndopa ndakati, "Amai, onai nyaya iri panapa iyo. Zvinhu izvi zvisati zvasvava kana kuita sei, ngatisumukei tiende kwasabhuku." Ndokusimuka kwatakaita, tikaenda kwasabhuku. Ndomasimukiro atakaita, ndo nyaya yedu yatiinawo yacho iyoyo. Ndasvika kwasabhuku, ivo vakazosvikawo, ivo vakazosvikawo, vakadaidzwa kwasabhuku kuya kuya. Kwasabhuku, kutaura pamberi paMwari, vakaramba vakasimudza maoko kudai, vakati, "Kana kwese kwatinoda kuenda, tinofanirwa kuenda." Ndozvakazondipa simba inini kuti sabhuku, aiwa, inini ndinonzwa kuti kwana mambo kunenge kuine n'anga, ndinonzwa kuti kunenge kune n'anga nemaprofita. Hazvina kuipa, isusu tochingokontinya kuenda kupi, kuenda mberi nenyaya yedu. Ndopa zvakati nasabhuku, "But mamadi kutanga maenda kumapurisa." Ndobva ndakati, "Sabhuku, rega ndibva ndatobuda ndichibvira panapa nemwana, tibva taenda kumapurisa." Ndabva tatobuda ipapo nezuro wacho, tibva tatobuda nemwana, tibva taenda pamusami pamapurisa, patanoripota nyaya yedu pamapurisa kwamusami. Ndokudzoka kwatakaita. Takadzoka nemwana usiku, vanhu watorara. Handazodzoka nekwasabhuku nekuti ndakati ndine mwana kuno kumusha, handikuziye kuzofamba nemwana musango, handigone. Ndobva tadzoka vanhu watorara. Tasvika kumba, tatsanangurira mai mafambiro atandakaita. Nhasi ndamukira kuenda kwasabhuku, ndinowadza mafambiro andakaita. Handauziya, ndapesana nasabhuku. Sabhuku amene kwawanzi vaenda kune urwere. Vanosvika, ndikati, "Tsamba." Ndakaenda kumunhingi, ndakaenda kwamusami. Saka pandakuda tsamba yekuti ndiite sei, tiende uku. Mwana wacho ndiazofonera baba wake. Baba wake vakati, "Zvona handipo, makaregerei kuya nezuro?" Ndikati, "Aiwa, takazodzoka manheru." Zvikanzi, "A, munogona kuenda kwamambo kwacho." Saka inini musina, ndikati, "Saka inini ndazongofunga ndega kuti kwamambo handikwanisi kuenda ndisina tsamba. Ndogona unonzi futi kuri kudiwa tsamba. Saka rege ndingomirira sabhuku pavanouya, ndiite sei, ndingoenda netsamba kwamambo." Ndozvaitika, ndopapererawo nyaya yangu. Ah, saka mama, musati mabva, takambouya mumashure umo paine nhau yekuti mhuri yenyu ndo yakanga yapisa imba iyo. Tingati imimi ukama hwenyu nemuvakidzani wenyu hwakamira sei? Inini panhau yemba yamuri kubvunza isi mhuri yekwedu. Hatitozviziva zvekupisirana kwemba yake, ndofunga yemuridzi ndiye anotaura izvozvo. Hatitosangane nazvo zvekupiswa kwemba kana kuita sei, isu hatitosangane nazvo izvozvo. Alright, ndapanzwa ipapo. Ko tabvisa zvokupiswa kwemba, ukama hwenyu hwakamira sei nemuvakidzani wenyu? Ipapo ndakuda kutaura wedu ipapo mupanzwisise. Isusu pamba pedu takazvarwa tiri 11, muri kundinzwisisa? Takazvarwa tiri 11, tazvarwa tiri 11, tasara tiri 4 vasikana chete. Tasara tiri 4, hazvirevi kuti isusu hatifambewo katichinzwa kuti zvi zviri kunetsa mumusha. Chinotinetsa manje ndechekuti zvoni uyu mumangari watakamhangarira uyu anoenda mugadheni rake rakabatana nepamba pedu. Akangopinda mugadheni imomo anenge achingopopota, kupopotera amai vangu havasina mazino wakura. Anenge achingopopota, he, munonditi makadya, ndakadya vana venyu, ndakadyira vana venyu kupi inini? Hapana mudena, hapana atangana naye, hapana aita sei. Ende zvakatoitika musi uno wandauyo, akangopinda akatanga kupopota mugadheni. Saka inini zvandakaita mangwana acho makuseni emusi wapopota sanhasi, mangwana acho makuseni ndakanochera mvura. Pandinongochera mvura yekunwa, amheno wakange vakupopotedzana nehama dzekwake ikoko, kwana mutende wake ikoko. Saka zvakaizoitika, inini ndaichera mvura, ndaitotaura namai vepamvura ipapo. Akangosvikawo svika, nhai inini, saka kana ndichinzi ndakapopota, imimi sei zvisina kubatai? Ini handina, handisi munhu, handigari kuno. Ndakati handidi kutaura kunetsana newa. Ndakanongotora mugomo wangu, vanotondipipirira vanhu, kana iye wacho anondipipirira, handakupindura kana kuita sei. Ndakanongotora mugomo wangu, ndobva ndaenda kumba chete. Zvazvapera zvakadai. Chinotinetsa ndechekuti wai achiti ta amai vedu akatidya, wai iye achirwadziwa stereki nezvepamba pedu? Hapana anomupindura kana kuita sei. Anongopinda mugadheni imomo otanga kupopota, makadya vana venyu, hamuna mazino mukanwa. Zvakatoitika recently ndauya kudai. Saka isi hatichaziva isu kuti daka resu cho senge. Inini hangu kutaura naye handina daka naye. Even mukamubvunza, ndinomuboresa, ndinotowirirana naye, handina daka naye. Saka handiziye, ndopandataura kuti kana pachinzi kune vanogona kuti paonekwe chokwadi, semunhu ari kuramba nemwoyo wake zvichibva pasi pemwoyo wake, tinokumbirawo mutibatsiro. Kana ndirini ndakafa mwana ndichitipira, tinokumbirawo mutibatsiro ipapo. Ndo chete pane mashoko angu. Ndosaka ndiri kuenderera mberi inini kuti nyaya ngaende kwamambo, because ndoziva kuti kwamambo kune n'anga nemaprofita. Chete, ndopapererawo nyaya yangu. Nekuti chaita kuti ndizobvunza mubvunzo iwoyo ndokuti tinenge taakutarisa rimwe divi, toti pamwe imimi makafurira mwana kuti anga achitaura zvaakataura. Saka ndada kutanga ndanzwa kuti imimi makambogarawo sei. Ndo magariro atinawo ekuti anogona kupinda mugadheni make otongotanga, makadya vana venyu, ndosaka musina mazino, makadya vana venyu. Recently rakabva kwasabhuku futi, haana kuziva kuti ari kutepwa nevana vekumba kwedu isusu vachibva kumarondera. Mai vanzi vaenda kudare kwasabhuku, haana kunzwa kuti ari kutepwa zvaari kutaura. Sekuru wangu ndo akadya munhu, he, ndo ari kupedza dzinza renyu, asi uziva kuti ari kutepwa. Akanga akunorambira futi wanin'ina wangu kudare, vanin'ina wangu vabva vavhura neaudio yaakataura. Ndo zvazviri, ndo magariro atakaita isusu naye. Inini hangu handigari kuno, handina daka naye kana kuita sei, handina. Iye anotozviziva, handina chitadzo naye. Kana even zvinoitika kuno kumusha zvekuti vanenge vachinetsana nanamai, ini handapandinopindira, anotozviziva. Saka inini kana ndichinzi ndakatuma mwana izvozvoka, ndozvandiri kuti kana pane vabatsiri tobatsirwa. Iye aripo, indiripo, hapana chakaipa. Ndofunga manzwa zvataurwa nemwana, manzwa zvataurwa namama vake vanova ndivo gogo vake zvakare, pamusoro peyatingati satanism, tingangoiti satanism. Manzwa zvavataura, hatina chekuwedzera, hatina chekushomekesa, asi ndo mamiriro akaita zvinhu. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngasinganei mune zvimwe zvirongwa zvatiramba chikupai. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.